makadi reZimbabwe kusana zvekare pano pachivhitivhiti chenyu media patinenge tichikupai nyaya dzinenge dzichipisa zuva nezuva. Right, nyaya tinayo panapa inyaya yatekeshera, nyaya yanetsa masiritsi esocial media. Toda kuti tikuzivisei kuti izvi zviri kumboitika munyika hazvina kumira mushe, hazvina kumira mushe. Right, pane nyaya kana runyere kupe ruri kutaurwa kunzi vaimusoda Mnangagwa vane urongwa hwekuti vange vachienda kuDubai. Right, zviri kutaura izvo kunzi protest inogona kuzoitwa vaimasoni vaenda kuDubai, but pane vamwe vatauriri vakafanana naGambakwe vari kutaura ivo kuti vaimasona Mnangagwa vablokiwa nemilitary kuti vaende kuDubai. Ndo matauro ari kuitwa according naGambakwe, but according Simba Chikanza weZimu ari kuuya pana vaitaura kuti vaimasona Mnangagwa is planning to fly to Dubai. Siko ataura kuti munhu wese ngave ari ready kuenda kunomacha paNingirini-Geza movement iyo inenge yanakumbirati nyoka yemabhuni zvekare. Naizvo tinokumbira tikutiudza zvavanofunga panyaya iyi. Thank you for watching. Kuita chinhu hazvireve kuti watobudirira. Munhu unogona kuronga mazano ugounganidza zvizhinji nevanhu vaunofurirana navo, mugosimbisana, mugoomesa moyo, mugotsunga kwazvo kuita chinhu. At the end zvobva zvadhakwa. Kana kutoedza kutonamatira chinhu ichocho nekutotsanya nekudikitira, zvobva zvaramba kuita. The reason ndiye kuti kudenga uku kuna Mwari uku hakuna chizano PF. Kunyange vezano PF variko vakawanda vanotopinda chechi, but kudenga hakuna chizano PF. Chizano PF chiya chekuvandirana, moyo wekuvandirana wechizano PF nokunyepera vanhu nokuda kufadza vanhu nenhema. Kudenga hakuna izvozvo. Kudenga uku kuna Mwari uku hapatambwe magame epropaganda epanyika apa ekuti munhu unogona kutamba pada nezita raMwari. So chitamba pada nezita raMwari muchiti God is in it, chinyepera zvenyu vanhu, haumbofa wakabudirira. Especially imimi vezano PF, kunyange makazvitumidzana mazita kuti malocust, maG40, maane imwe grupu inonzi gudo guru. Kudenga hakuna gudo guru. Kudenga kuna Mwari hakuna makudo zvezvekuti munofamba muchitutumadza muchizviti makudo makuru, gudo guru, locust, G40. Forget. Sorry kana ndakurwadzisa. Kunyange wakavimba nempinjiri zvamunonotora uko kuzviguru uko, kudenga hakuna zvigure kuna Mwari uko. Rotokuudzai. Kunyange makada kuzviita mahadliner, kudenga hakuna mahadliner. Bvunzai mabumbwa ezano PF nemabwidi vakaenda vakanouraya over 20,000 mandevere. Vachifungidzira kuti kana vadaro vabudirira. Bvunzai mabumbwa nemachukunda aya nemabwidi. What did they do? Vakauraya vanhu kunana Mashonaland uko. Long sleeve, short sleeve. Vese ava ana nyoka yemabhunu ava vakaita chipangano vachiponda vanhu vachipisira vanhu mudzimba. Kudenga hakuna chizano PF. I repeat. Vakapwanya dzimba dzevanhu vakati operation Murambatsvina, vakawanda kuseri kweshoko rekuti Murambatsvina. Vakapwanya mabusiness evanhu. Right? Vanhu vakarara panze. Vanhu vakatambudzika, vazhinji vakafa, vamwe vakaita hosha. But kudenga hakuna chizano PF. They tried to push vanhu kubva kumaguta vaende kumareserve, vakatora dzimba vakagovana pachavo, mabumbwa nemabwidi vachigovana dzimba pachavo. Kuita chinhu hazvireve kuti unobudirira. Vakachinja mari, vakadzipa mazita akasiyana-siyana, vakadambura mazero vakati kwaane agricheck kwazenge kwakadii. Kudenga hakuna chizano PF. I'm telling you. Tarire munhu akaenda kuJNB nhasi kuti utengese chibage chawakarima kuti nyika igute, unonzi bhadhara mari.
mangwana wakuda fertilizer kuti ugorima nyika igute unonzi bhadhara mari. Zvose izvi zvinoitwa neZANU-PF pasi pezuva kuzama kuronga nekuita vachifungidzira kuti zvichida vachabudirira. Vanotora madiamonds, vanotora gold, vanonokumbana nemachina, vanofamba nendege, vanotenga motikari dzinodhura. But zvikagoita here kuti vabudirire? Vakagoriga maelections, ndo vanodya vachinwa, vanotenga mushonga nokunorapwa kunze kwenyika, varombo vachifira muZimbabwe. Zvikagoita here kuti vabudirire? Kudenga hakuna chiZANU-PF, hachiko. Zvavakarepa vakadzi vakawanda, vakamitisa vakadzi vevanhu nevasikana, vakauraya varume vakanga vakarora vakadzi vachizviti ivo ndo varidzi venyika. Vakagowane panyika panapa patiri panapa pane makuva nemarinda makaenda munzvimbo dzese dzekuti unonzwa kuti gore uyu akanga ari champion yezvibhakira, uyu akanga achiuraya vanhu, uyu akanga ane pfuma, uyu aiti ndiye ane kuchenjera nekunzwisisa. Tobvunza kuti ko zvavaiti nyika ndiyavo varipi zvonzi they are 6 feet down? Tarirei pane bumbwa iri rinonzi idiot Mambara. Brain make makazara utsinye, umbavha, unyengeri, utsotsi nehumhondi. Ane moyo wakaipa kudarika waSatani. Manzwa chokwadi. Uyu murume ichiwenga uyu naMnangagwa vari vaviri shamwari neshamwari ka. Bhaibheri rinotaura kubhuku yaAmos kuti how can the two walk together unless they agree? Then mumwe munhu ozouya kuda kukunyeperai kuti Mnangagwa naChiwenga vari ku. Handivi mazuva akamboti hanzi futidzarira kuState House, vazorwa nezvibhakira, herokopi yanga ifamba naChiwenga yadonhedzwa, iye afunga adhauta adi. Ndikakuudza ndikati nhau iyi ino kwairi kuenda kusvikira iko zvine zvevatuma uyu Geza uyu ndo wavatuma ka. Ndakutaurira vese vafana hana nyoka yemabhunu. Handi muri kukanganwa here kuti mazuva akapera vakadaidzana naNakasikwere neuyu munomutani uyu mumwe munyasarandi wavo. Ko ivo vanotora naka pachavo. Uyu anofamba Nakasikwere munomutani Muzembe. Vanokumbana paunyasarandi kuopposition ndizvo vanongokumbana paubumbwa nepaunyasarandi. But let me tell you something. Muvaudze kumagrupu yese kuti zvanzi naJudha kudenga hakuna chiZANU-PF, musazofamba kanyeperana pazvikwe zviya. Kudenga hakuna chiZANU-PF, mushandiudzai.